Mhuri yeZimbabwe ndichikuchingamidzai zvekare pano paHarare 263 pano panjanga ndichikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Hazvibhadhariswi hama yangu izvo zvekuti usubscribe nekutena on the notification bell. Zvinobatsira iwewe kuti uzowana maupdates munguva inotevera. Ini saHarare ndinenge ndichingomhanya nawo maupdates acho. Nyaya inozomuzora nhasi inyaya yabata vana veZimbabwe moyo yavo, inyaya inosiririsa. Ndinokumbira kuti nyore mucomment section kuti rest in peace kune uyo mukomana atisiya, Zora Murugari. Nyaya inozomuzora nhasi inyaya iyo yaitika kuBulawayo paUniversity of Science and Technology NUST, ndokwaitikira nyaya iyi iri kuBulawayo. Ndinokumbira kuti tizotaura zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Pane mukomana angari mudzidzi wepachikoro ichichi. Mukomana uyu akawanikwa akafa ari muroom yaanorara. Asi kuwanikwa kwemukomana uyu akafa, vazhinji vaisaziva kuti mukomana uyu akafa zvanga zvaizvimwe. Munhu uyu ari kuratidza kuti angatove nenguva yakati rebei afa nekuti mutumbi wake wawanikwa wakuora. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Zvinhu zvinorwadza, chitiko chatasangana nacho chinosiririsa. Zora Murugari. Mapurisa eZRP ari kuzama kuita investigation ekutsvaga ruzivo rwekuti chingave chakawana mukomana uyu kuti afe. Hapana ane ruzivo nezvekufa kwemukomana uyu. Chiri kuzikanwa ndechekungoti mukomana uyu awanikwa akafa ari muroom yaairara, mutumbi wake wanga washata.